So isotire muri Victoria's Family Church International mukateza mukona kuti vanhu vari kutosunungurwa ipo vanhu vauya nanamai ndokumbura wauya namama wako kuzotenga muriwo vari kuti ndokumbura mubate mwana wamama ndokumbura auya namama wako kuzotenga muriwo auye pano pabere ndokumbura sisi uyai mbate mwana wavo baba vangosunungurwa diti hanzi ndauya kuzotenga muriwo nevamwe vangu unogara kupi mama? Ndogara kumiri uko. Amena kuwasema. Kwa masona. Asimo zikano wana mwana. Ndekera ubudiro ntori munyowani kunonda. Oh, no, sijara kudaira mzi. Okay, you know the place. Mama, sisi chibata ina nau. Chenda kuna mama. My sister, takumuro mumanye pa stage hapo. Mama? Kuna problem yei. Ndinotikana ndikanyamufungisa ndinozarirwa zvokutadza kufema ndombondoro. Amai mukafungisisa munozarirwa motadza kufema mobva madona. Mune muchifungei? Zveupenyu. Muri kuziva here kuti ndiani ari kukonzeresa zviri kuitika paupenyu hwenyu? Aiwa. Asi mungade kumuona here? Mukamuona mobva mamuita sei? Hapana zvandomuita. Kuti muone munhu akabata upenyu hwenyu nezvaakaita zvese zvakaitika wacho akabata upenyu hwenyu. Can you imagine kuti hanzi ukafungisisa ubvazari wobva wadona? Ndozvinoitika dai vanhu vese vachidona kadai vanhu vamwari. Handiti? Vanoti hanzi vakangofungisisa chete anything about your life vanobva vadona. But my sister, I want you to see kuti zvii zvinenge zvichiitika paupenyu hwenyu. Kuti muone munhu anokonzeresa izvozvozvo. Inonzi deep sleep. Vanoshandiswa kuti zvii zviri kuitika panapa. Zvinoitwa nesimba raMwari. Kuti munhu anonamatirwa ona zviri kuitika paari. Amen. My sister, munofunga kuti mungakotsera here naisisi? Hamutorari masikati? Are you sure? Saka baba mungati mune hope here nini? Handina hope. Ende munotobheja kuti hamukotsera nini? Bosi hamutori nahope? Manje matonadzo ipapa. But pane chemanje ndau kuti ndichazo nanchikumbira unomatirwa ndisati hakundakotsira kwacho. Ndikaita business ndikasabirwa rinodona. Ndikaita mari yangu haiende kure. Izvozvi murume wangu akaenda kumaini. Pagomba rake vamwe vakatenga mota. Iye haana chaakaita achienda kumba mwaisara achiita mari. Noti muonika vanovhiringidza nyaya dzesedzi kuti ndianani. Asi ndoti mubva maona zvichaitwa naMwari paupenyu hwenyu nemurume wenyu. Saka muchaona zvakaitika, mubva maona, muchaona past zvakaitika, mubva maona zviri kuitika, mubva maona zvichaitika. Saka muchaona zvakanaka zvichaitwa, mubva maona anga achivhiringidza zvinhu zvenyu nemurume wenyu. Makamira pamuri papa, matone hope nezita raJesu. Mati? Ndirara masikati. Glory be to Jesus. Andiri masikati, baba varara. Andiri masikati ini. Atobara masikati, orokoshanza tobandara masikati. Apa unedza touya pavari. Zvinoitwa nesimba raMwari. Amai, mazokotsera sei? Mamushamurare masikati kaya? Zvangozoitika ndangozonzwa akadzungunonzwa ndangonzwa kuti munhu aurana. Pamarana ndobva maita sei? Ndobva matanga kurotei? Ndaona sekuru vangu vakashaya but vasina kupfeka, vakapfeka hembe, vakaisa mucheka weheti, vakabata kahari. Asi mamuchidhenjerera mazita esembi yedu yanga ari munhu. Ndobva ndazoona gogo vangu asi vapenyu vachiuya vachiti zvoni haugare imba hauna chaunobata chipenyu. Ndikudainzwa zukuru yangu. Ibwa zukuru? Ibwa zukuru ndochii? Ndochii? Ndaya amai, maona munhu anga achitaura izvo zvamakakotserapo? Ndachita sendukurota. Mamusorota? Ambuya venyu? Vachicha vabairwa zukuru yavo? Kopa mazita amaona emunhu nderipi ranga riri pekutanga?
nderangu. Zvinzi kudini? Zvichinzi hapana chaunoita chinobatsika. Saka mazita anga akaiswa pari nasekuru wenyu? Mukahari kadiki diki. Yei, apa sekuru wenyu akafa saka vakazvita vachiri vapenyu. Ngizoziva. Asi ndozvanga muchiona ikapapa. Oh, zviri mumafamilies vanhu vaMwari zvinongoda Jesu.